Zimbabwe takuita tichisvika kunonzi kwamvura yacheka makumbo. Zvinhu hazvina kutombomira zvakanaka iko zvinezvi situation iri kuitika muZimbabwe. So tisati tasvika pane nyaya iri kuitika kune vanogara munyika yeSouth Africa vanochemerawo kuti hatina work permits but tiri kudawo kuvhurirwa FNB accounts ekuti munge muchiita business transactions zvakasiyana siyana. Ndauya negood news panapa. Pane vanonzi Mukoma Oil vanokwanisa kukuvhurirai zvinhu zvakaita seizvozvo. FNB business account yako necompany registration unongobabata panhamba idzodzizi wonzi ndanzi client kune discount yamuri kurovera kunyanya vari kugara munyika yeSouth Africa. Kana uchigara kunze kweSouth Africa zvekare mukana uripo unokwanisa kungoregisterwa company yako muSouth Africa wovhurirwa business bank account yako yekuti unenge wakuita madhiri akasiyana siyana wakukwanisa kutumirwa mari. Unongoziva kuti nyaya dzekutumirana mari dzinonetsa nyaya dzidi nyaya dzekungondikana zvekuti hauna permit itongorowo imwe nyaya isinangana nebasa rese zvinhu zvekudhara. Iko zvinezvi panongodiwa passport yako ingori valid chete wogara wavabata panumbers dziri kubuda pascreen wongoti Mukoma Oil zvakamira sei ndiri kudawo account yangu yeFNB. Haungonide kuenda kwavari ikoko, no, unongonida chete kungovasendera particulars zvamunenge matotaurirana ipapapo vobva vatongokuitira skillful racho ipapo hazvimbotenderere ende hazvimbononoke zvangova nyore zvatongova easy. Saka garai mavabata motaura navo panhamba dziri kubuda pascreen moti tanzina client mutivhurire business bank account ipapapo ende zvakachipa zvokutoti mutononoka kutomhanya ikokoko. Back to the story. Muri yeZimbabwe nezuro takaona mashiripiti chaiwa chiitika. Blessed Geza akanyadzisa uyo award winning journalist wopo chimwono ameno chinigirikini chake chaanga aita chikuti zvoni space iri kuningira paTwitter vanhu vanenge vachidiscuss vachita sei ndobva adedza vanhu maZimbabweans akagara atoseta reminder. Ndakazoona Blessed Geza akubuda achitaura kuti zvoni vanhu vemuZimbabwe garai maziva inini andipo paspace iyoyo iri kuda kuitika, handisi kutora nzvimbo pachinhu ichocho. Vanhu vanga vakajadzwa vakajaira Geza azodai Geza vamwe vakatovhura zvimaaccount zvefake zvaGeza amene vaida kuita maGeza light here kana kuti machii but zvinhu hapana chisingaperi. Zvinhu zvese zvinozongobuda pachena zvega. Unongoziva kuti amene kuti vanhu vanenge vachiwana chipa zvinhu zvacho but Geza akangobuda pachena akati ina handina space ndingina ndikutaura chese chandoda kutaura ndotaura ndega paaccount yangu inei ndo zviripo paground. Ndisati ndapedza nguva I know kuti mese makamirira kuda kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Kuna President Emmerson Mnangagwa vamwe vari kuti vaita zvekutiza here vaita zvekuita sei zvekunyazofamba sei regedza tigara tangoonesana. President Emmerson Mnangagwa vabuda muZimbabwe, it's true, but vabuda vachienda kuNamibia kunoatenda inauguration iri kuitika ikoko yaNamibian president mutsva uyo ari kunogadzwa ikoko. Ndo zvavafambira kuenda kuNamibia. Yes, we understand zvinhu hazvina kutombomira mushe kuti chii chiri kunyatsoitika anytime unoona kuna kuti wangobuda munyika wodzokonza usisiri president. Chances are very high nesituation iripo paground iko zvinezvi. Even though tiri kunzwa marumors akawanda ari kutenderera vamwe vari kuti zvoni mapolisi iri kuita chiwedzera maroadblock vamwe vari kupicha zvimatende. Unongoziva zvinhu zvinenge zvichingoitika zvine zvinhu zvezvitaurika zvakawanda ende tiri kuonawo vanhu vacho vanosapota ZANU-PF vacho vanenge vachivasapota vanovapeshedzera. I don't know kuti idrama ripi vari kuita. Ndakaonawo vamwe vachiti isusu as long as Mnangagwa tichikusapotai hapana kana demonstration inoitika as long as tichiri vakuru vemayouth. I don't know kuti ivo vanodirepresenta Zimbabwe here tumayouth 12 15 tovanga vanatwo ndo Zimbabwe yese here. I don't know kuti vanga vadawedza kuti kudii but ndo the current situation iko zvinezvi. Asi face yavo yanga isiri kufara pakutoenda kwatoendwa kuNamibia ikoko makanyatsotarisa mifananidzo yese iri papo unonyatsoona kuti this man is troubled, is worried, is desperate. I don't know. Unotonyatsoona kuti pane zvinhu zviri kutomunetsa murume iyeyo. Unongoziva kuti anytime hapana chinhu chinorwadza sekuti unoshingirira kuti vanhu ndevangu ndiri kuvatonga ndini president weikoko vanhu vachizongodedzera at the end kuti kunyika yedu hatina president. So tiri papo muri yeZimbabwe pane imwe program diki iri apa yandoda kuti tikuonese. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you.
chakanakira programming ndechekuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema, so zvakakosha mhuri yeZimbabwe mungoenda munovasapota pane dina yavo yavari kuda kuenda kunoita ipapapa. Munongotapa kwaKuliend munongotora mainquiries $10 chaiyo inokwana 20 30 kana 50 US kana more, kana uchida kutodoneta uchida kuti even uchida kupatana nawo kuvaperekedza kuendawo ikoko muchiona vanhu vanorarama neurema vachitengerwa mawheelchair vachitwa seise. Ndo mukana wacho hama dzadiwa dzekuti mumboitawo change, mumboitawo musiyano panyika, mungosiyawo ngobatsira umwe munhu. You never know kuti umwe munhu ari kuraramawo utonzi wakacontribute wakaningina zvinhu zvinongofadza. So garai mavabata zvekare ipapo, namba dzavo munongotora pascreen mungoti tabva kwaKuliend tione sei ichi chiri kuitika, zviri kufamba sei, mobva mataura navo ipapapa. So ndisati ndapedza nguva, pane vanoda kuadvertiserwa mabusiness, ndanga ndatopotsa ndakukanganwa, sorry zvenyu. Garai mandibata panhamba dzangu dzichibuda pascreen, munongoziva kuti patop 3 yevanhu vanoadvertisa zvinhu paYouTube. Isusu tiripo patop 3 ipapo, hatizozivi kuti patop 3 pacho tiri panhambani, but patop 3 ndo matitongori imomo. Saka garai matibata tikuadvertiserai mabusiness enyu zvemhando yepamusoro-soro. Munongoziva kuti numbers don't lie. Every month tinoricha up to 6 million maZimbabweans vanouya vachiona news dzedu dzatinenge tichitaura panapa. So ndisati ndapedza nguva yenyu hama dzadiwa, regedzai ndisiye makateerera audio. Kune vanhu vakawanda vari kutaura, vanodawo kutaura avo maaudios, namba dzindichasiya pascreen ndo basa radzo, kungosenda maaudios enyu direct ipapapa, munonzwa akubuda pachannel yenei. Saka kana mapedza kunzwa mondiudzawo mafungiro enyu, asi musakanganwe kusiya malaika. paKuliend TV adzoka zvekare. Indine urombo nemunhu anotaura kungaro kumwedzi, anotaura kuti kwai kana mukatuka Mnangagwa unofana kurangwa. Unotyisa kutukwa nekuti wakadiko. Munhu unototukwa mhani kana riri dununu dzukununu, saga romunhu. Vana vekuZimbabwe project yasara ndeyekutora mapasipoti yaakaita iye naTagwirei zvokuita bhizinesi. Tagwirei une mari anowana mumapasipoti, iye Mnangagwa une mari anowana mumapasipoti. Ozotitaurira kuti kwanzi isusu hatifani kutaura kana kumushaudha Mnangagwa nenyaya yekuti kwanzi ndipurezidendi. Ndipurezidendi kumba kwavo mani, kwete kumba kwedu kana kuruzhinji rweZimbabwe. Zvino ruzhinji rweZimbabwe ruri kutambura mani, chembera hadzina mawheelchair, hadzina madondoro, dzinoshayiwa mapiritsi, hadzina kana mari hadzinohora kumusha uku. Vanotambura, vanovata nezhara, vanodya sadza nemuriwo usina kana mafuta kana chinhu. Iye Mnangagwa unenge achiya kukava nyama achitsika asingatsengi kana bhonzo. Vana vamwe vari kudzidzira pasi pemuti izvezvi, vamwe vanhu vari kudzidzira muzvikoro zveuswa. Apa unonge wakati tare tare tsinga kunge munhu anojima pfutseke. Notijairira vanhu, tijairira ruzhinji rweZimbabwe kuti kwanzi chichi iwe yanzani uyo mutsvangwa usatijairira kunge vana vamai vako vazviwa. Usatijairira Mutamba iwe mukuru wamapurisa, usatijairira iwe. Usafunga kuti takapusa tisingadi kutaura makawanda. Newo zimusoro bhangu kuruva vatsvangirai gore riya tinewe kaiwe. Usafunga kuti hatizipa. Itasana nhema ise, vana nhema ise havana kana mhosva yatinombovapomera vaya vana nhema ise avo. Takararama navo nguva refu vana nhema ise vachingobata mbavha dzinenge dzaikoromora chaiko. Kwete zvenyimi zvokuti taurira kunge vanhu vari kumwedzi muchitijairira kuda nyanga matsime achisara achipwa mani, muchitijairira kuti kwai muda kudzvanyira vana veZimbabwe muchisunga majenalisti. Muchitijairira imi, bvunzai vana Chiyangwa kuti vari kupikwa nhasi. Tijairira mani muri mhuka dzevanhu. Pasi nizanopevu pasinayo ndijairirwa katotiti pasinayo pasinayo pfutsai usatiudza zina basa iwe. Uri kwai iye zvine zvanotambura musha vana veZimbabwe vachionekwa kunge mbwa muno muSouth Africa kana kune dzimwe nyika dzavanoenda tionekwa kunge tisiri vanhu, kunge tisina nyika. Wangu worembedza zisikavha kunge ziklava romutatu. Nda uchitijairira iwe chikabanga chomunhu. Tijairira. Bvunzai vana Mutodi vaizvita vanhu. Pfutsai bastard. Pfutsai. Tijairira. Ndini ndataura kudaro wamunongoziva. Zvamakatipisira musha pana 2008 handisi kurarama. Ndiri kungorarama kaizvozvo. Pfutsai.